munoziva kuti zvinoitwa ngemafanizi paya panonzi mukwasha haana kudaira foni, mukwasha akarega kubatika musoro maroro, mukwasha haana kuuya, mukwasha akadzima foni. Ndati inini pandakanzwa mudariro muchinzi vari kuti mari yavo yabiwa, ndakaona rima apa ndandachiswa makeup inodhura zve, ndakaona rima kungoti kwidiba apa maindiyu munhu wangu anga asina matombotaura neniwo kuti ndodhiri riripo. Ndakaita zvekuinzwira muvabereki vangu, ndakangoona rima kuti bwai zvandakazenge ndaakungonzwa tete vaitaura, ndainzwa vachiti ukamboda zviya zvinoita maungira zviya zviya kunge pakatwa network. Ndikunzwa kubitirirwa apa panze tende yatopedzwa ukakwa, apa pari kuridzwa bhebhi rako rarorwa. Vanhu vaMwari, unofunga kuti mafanizi kusvika yango yako. Muri kunzwa kuti ndibate foni ndiri kutoti nhai michi, what's happening? Ndiri kutoblutikwa. Vanhu vaMwari, vanhu vaMwari ka gore randinozouya nefull story time yakakwana, because right now ukandichitaura zvimapechi kudai vanhu vanondoona kunge dzimo, kundoona kunge maybe munhu anodambiri stereki, but ndati zvandakanzwa musi iwoyo I don't wish kuti zvinzwikwe nomwe munhu panyika pano. Ndakatanga kuona zirima ndigotanga kufemereka apa hama dzechiti cheer up kuitira vamwe wako wasiya panzapo uchitobuda pano vanhu vanofanira vanonge everything is okay. Ndimborara here, ndakarara nedumbu manzwa, asi ndamborara pamubhedha pasekuru wangu ini pahanzvadzi yamai vangu, ndaparara mhai. Kimi, muri fake, hanzi kutaura mazita enyu, but ndakuudzai muri fake nemuri kutozviziva. Kuri kurira ndokwamunotambira. Muri fake muchitisekerera 24/7 zhinyu. Fake. Muri mamero. But ndangokuudzai chinhu wani, musaone mumwe munhu ngasina basa. Chero munhu aine dola muhomwe anogona kuzongoita basa mangwana, muchauya. Musaone kunge kuri kurira ndokwamunoda kutambira, muita tumasikiri twenyu isusu motishandisa, motipepeta, maibata kuti vanhu vasina kana nebasa rese. Muri fake mimende mutozviziva. Muri fake, vanhu vandiri kutaura mutozviziva. Chataura hangu mazita kana ndada kutaura, but muri fake, muri vekumama, muri vekumama, muri vekushaya imimi, muri vekushaya. Ende pafeya ndatorwadziwa, zvatondibata, but ndichakuratidzai kuti muri mamero. Musaone kunge munhu asina basa imimi. Musaone, ndotambira kuri kurira ndokwamuda kutambira, muri vekumama mani imimi.